Isuse mawo friends, we are happy. Tatsika fungiri kuti nezvataizwa zvokupenga kwemukomana wedu. Kata kuti kakomana. Hazvina kunaka. Izvi ndo zvinovaka nyika izvi. Saka isuse mawo veterans tese zvinoona izvi. We are happy kuti our president agadzwa pachigaro. Ndo zvatinodai kuti nyika itongwe nevanhu vanenge vasiri vanhu vanotumwa nedzimwe nyika. As I say, we are now happy. And I also, kutaura kwangu, kune mukomana wo. Let him come and work with the government in Ripo. It was also 2028. As we bat siri kungo mfawo chungotaura, your way, the only solution what you can do is to work with other leaders. Murinorga. Kala wakasadaru fane nzaraga. Yeah.